Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Temba Gorimbo uyawo kutuka vaWinky D akarohwa kuita kunge achafa kuUFC. Zvinova izvo zvafadza vazukuru vambuya Nehanda. Vamwe vatsamwa asi varipo vakawanda vari kufara zvisingaiti. Akarohwa kuita kunge achafa. Munongomuziva mega kuti anga achifarira kushoropodza kunyomba Winky D achitaurisa too much iye Temba asi azonyora achiti I'm okay and life is good. Things happen. I zigged where I should have zagged. Got caught and man, I know I'm coming back. Thanks to those who support me and to those who are celebrating my loss. Keep up. I can help you celebrate because won't be long until I come back. Zvari kutaura anozviziva ega pachake kuti timu raWinky D harina kufara nezvaakataura. Vakaripo vakamudza vakati toda kuti unorohwa ikoko kuUFC ikoko. Saka kuUFC ikoko arohwa kuti anga achafa. Mavideos aripo all over social media. Mukomana uyu anonzi Temba Gorimbo anga achitaurisa too much nezvaWinky D, of which munongoziva mega Winky D doesn't reply, doesn't respond. Anongonyarara zvake vazukuru vambuya Nehanda vomupindurira. Saka varipo vakatodedzera kuti iwe paucharwa tiri kuda kuti urohwe kuita kunge uchafa. Vamwe vakatoda kuti utofa. Saka nhasi vafara vachimuka vachiona mavideos aTemba achirohwa achibatwa achidzipwa, of which kana mukationa video yachona munofa nekuseka. Atomboita kunge afa, so kuita kunge afeinta. Saka vazukuru vambuya Nehanda vacelebrate vachiti we are celebrating. Takakuudza kuti kana ukatanga kutuka vaWinky D ziva kuti zvako hazvichafambi zvakanaka. Honaka zvazoitika. Pataikuudza waifunga kuti tinonyepa. Vese vanhu vakatuka Winky D vakawanda, most of them havana kubudirira nazvo izvi, asi varipo vanga vachidedzera kuti aiwa itokusapota Temba, don't worry. PaUFC pane zvaunoita izvo hapana munhu asingarohwi. Vanhu vanorohwawo. Saka newewe we know kuti wanga wakagara ucharohwa, but you are a strong fighter. Handizi guys dzinoti kudini nazvo, asi tachikumbira kuti mucommente down below mutiudzewo kuti which one is which. Muripo here pakufara kuti mukomana arohwa kuti anga achafa, because naye atozvinyora achiti pane vaya vari kufarira kuti ndarohwa kuUFC ndokubetserai kuti ticelebrate tese because ndozviziva kuti ndiri kudzoka and I'm coming back strong. Akazoti kune vanga vachindisapota ndokutendai zvikuru. So handizivi guys ndinoti kudi, asi isu chatingakuudzai seTFA Files tinokuudzai kuti mukomana uyu anonzi Temba Gorimbo anga akunyanya kutaurisa too much, especially nezvaWinky D, of which Winky D doesn't respond to useless things. Asi iye anga achingoramba achipindira achidedzera kuti ndoda kutsvaga ngoma yekupinda nayo kana ndakunorova vanhu. Ndozvaitika, akapinda nengoma yaMambo Duterere. Thank you so much.